17. Home bound. Heaven bound families. 20,017. Tinotenda dai Mwari wekudenga atiropafadza. Tinotenda nekuimbira kwakanaka kuri pakati pedu. Sangano roti kudii? Amen. Ibandla litini? Amen. Ya, kuyavongeka konoko. Tinoda kutenda. Ah, nhasi nhasi machinda ari kuno akatsamwa. Tinoda kutenda Mwari nebhesi riri kubuda pana Yoda kufa. Sangano roti kudii? Amen. Tinotenda. Eh, dai zvaita hazvo, dai zvaita. SaYoda Dovi vanongoramba vachiverenga. Dai tawana chorista wedu ari permanent. Saka roti kudii? Ya, Mwari ari pano. Tinoda kutenda nenyasha dzaMwari dziri kutitungamirira. Masikati tadzidza nyaya yakajairika, asi nhasi yabuda isina kujairika. Amen. Tadzidza pamusoro pemurume unonzi Goliath. Goliath anetsa David achishandiswa nesimba rinowanikwa muna Jesu unokundira Goliath. Tinana Goliath akasiyana asi vanokundwa naJesu Kristu. Amen. Ehe, saka Mwari ngaaropafadze mharidzo yamasikati nemharidzo yamangwanani yabva kuna mufundisi wedu Pastor Masikize. Panguva dzino nyaya yatichadzidza nhasi inoda vanhu vanonatsoteverera. Amen. Saka kune vaya vanovata, ndokumbira kuti pa 10 minutes dzekutanga muve pano tichinyatsotsanangura. After 10 minutes I will be preaching, but before that I want to explain zvinonzwika nemunhu wose kuti kana taa munyaya yedu hapana unoti ndasara. Saka ndichatora the first 10 minutes kutsanangura zvandichatsanangura, then topinda mumharidzo yedu. Tichavhura maBibles edu pana Exodus chapter 3. Exodus chapter 3 ndo patichadzidza nyaya yedu yamanheru anhasi. Exodus chapter 3 iri kutaura pamusoro paMwari achidana Moses. Mwari anoti kuna Moses, "Ndinoda kukutuma kuEgypt." Muripo remaKristu? Ndoda kukutuma kuEgypt. Vanhu vangu vatambura muEgypt, ndoda unovasunungura paumambo hwaFaro. Saka Mwari unodana Moses, unoti, "Moses, chinda unotaura navanhu vangu." Mozisi unoti kuna Mwari, "Nhai Mwari, ndini ani wamungatuma kuinda kuna Faro?" Mwari anoti, "Fear not, ndinewe." Amen. "Usatya, ndinewe. Iwe ingoenda, ndinewe." Pavhesi ra13 Mozisi ane mubvunzo wa anobvunza, mubvunzo unondishamisa zvikuru. Pane mubvunzo yataidzidza kuchikoro yainzi mibvunzo nhando. Amen. Mibvunzo isina basa, mubvunzo wemunhu asingadi kutumiwa. Vhesi ra13 Mozisi unoti kudii? Vhesi ya Vhesi 13. 13. Ipapo Mozisi akati kuna Mwari, Akati kuna Mwari, "Tarirai, "Tarirai, kana ndikasvika kuvana vaIsraeri, ndikasvika kuvana vaIsraeri, ndikati kwavari, ndikati kwavari, 'Mwari wamadzibaba 'Mwari enyu wamadzibaba enyu wakandituma kwamuri,' wakandituma kwamuri, ivo vakati kwandiri, ivo vakati kwandiri, 'Ko zita rake ndiani?' 'Ko zita rake ndiani?' Ndichatii kwavari?" Ndichatiiko kwavari?" Vhesi 14. Mirai ipapo. Muripo here maKristu? Abvunza here Mozisi apo? Zvine musoro here zvaabvunza? Manyarara. Maunzwa here mubvunzo waMozisi? Mozisi ari kuti nhai Mwari, ndomubvunzo wake uyu, nhai Mwari, kana ndikasvika kuna Faro, Faro akati watumwa nani? Nhai Mwari, ndinoti zita renyu munonzi ani nhaimi Mwari? Muchipo here? Regai tipe example inobatika. Sumuka shamwari. Mwari, horai, toti uyu mukomana anotida anotida ndomutuma ndotenda kuna Elder Dovi ndotenda unotaura naElder Dovi anotida otopedza 2 minutes achivhunza nhai vankani kana ndikaenda kuna Elder Dovi nhai imi vankani imi ndonoti imi vankani munonzani Moses ari kuti kuna Mwari kuinda handina problem but imi Mwari imi kana Faro akanditi imi Mwari imi munonzani nhai imi Mwari zita renyu munonzani muchipo here imi shuwa tikati unogone chando tichibvunza mubvunzo iwowo kuti nhai imi Mwari zita renyu momonzani nhai imi Mwari rega tinzwe kuti Mwari akapindura here kuda zvine musoro zvakabvunzwa naMozisi verengai Vhesi ya14. Verse 14. Mwari akati kuna Mozisi, Mwari wakati kuna Mozisi, ndichava iye wandichava. Ndichava iye wandichava. Akati, right, undoti kuvana vaIsraeri, unoti kuvana vaIsraeri, ndichava ndiye wakandituma kwamuri. Ndichava ndiye wakandituma kwamuri. Vhesi Mirai ipapo. 15. Nyaya iya iri kuita ichitapira. Mwari manje waakuti Mozisi, ini ndichava iye wandichava, enda unoti kuna Faro ndichava ndiye wandituma. Ukaiverenga zvakanaka-naka usingamanyi, unoona kuti Mozisi akaramba akamira akati Mwari a bodo, iro harisi zita rekuti ndichava, nokuti pakuti ndichava muri kungoreva kuti pane vanorwara muchava muporesi, pane vasina mari muchava mupi wemari, pane vasina mbereko muchava mupi wembereko. Ndosaka muchizviti muchava, but that is not your name. I want your name. Wambotaura nemunhu ane nharo, uchimuudza kuti zvakati, iye oramba amira sekuti hausati wataura. Mozisi ari kuti Mwari, handibvi pano, ndoda zita. Rega tiwe kuti Mwari akaita sei. Vhesi 15. Vhesi ya15. Right. Mwari akatiwo kuna Mwari Mozisi, akati kuna Mozisi, undoti kuvana unoti vaIsraeri, kuvana vaIsraeri, Jehovha Mwari wamadzibaba Mwari enyu, wamadzibaba enyu, Mwari Mwari waAbrahama waAbrahama naMwari waIsaka naMwari waIsaka naMwari waJakobho naMwari waJakobho wakandituma kwamuri, wakandituma kwamuri, ndiro zita rangu nokusingaperi, amen, ndiro zita ravachandirangarira naro naro kusvikira nokusingaperi. kumarudzi ose. Hamupo muchipo here? Musakurumidza kubva. Amen. Bhaibheri, Mwari ari kupindura, ari kuti kuna Mozisi, zita rangu ndinonzi Mwari waAbrahamu, Mwari waIsaac, Mwari waJacob. That is my name kusvika kumarudzi ose, ndiro zita rangu ramuchandirangarira naro. Muchipo here? Ini chonyanyondivhiringa, zvimwe zvose zvoitiwa kuchechi hazvitivhiringi, asi pane one chinondivhiringa chimwe. Izvezvi kungopa munhu munamato kuti tinamatire, watotanga kureva nhema, wava kutoti Mwari Baba wangu ari kudenga, but apa zita rake hapo. Amupwe. Mwari ari kuti zita rangu ndinonzi Mwari waAbrahamu, Isaac naJacob. Haana kuti ndiri Mwari waPatrick, haana kuti ndiri Mwari waSem. Ati zita rangu, I'm the God of Abraham, Isaac and Jacob. Mwari wangu unonzani iwe? Akubvunza kuti imbomuziva nani? Unoziva here kuti pane zvinhu zvonyadzisa muupenyu? Wobvunzwa kuti uri mwana wani, woti waJokoniya. Jokoniya uya wodaniwa onzi nhai Jokoniya une vana vangani? Woti ndine vatatu vasikana chete. Iwapo uri mukomana usati waverengwa. Baba havakuverengi kuvanhu asi iwe unozviclaima, unozvipa position isipo. Mwari ari kuti zita rangu, I am the God of Abraham, Isaac and Jacob. Vana Adhamu ndini ndakavasika, but aiwa, kana vanhu vakati Mwari waAbrahamu handinyari kusimuka. Muchipo remaKristu. My question is, nemakai Mwari asinganyari nokunzi Mwari waAbrahamu? Mozareti kuna vabereki vane vana 5. Wekutanga ndiJohn, asi havadi kunzi mai John, vanoimai Tadiwa Nashe. Woti ko John zvaari first momurambirei? Inzwai maKristu, kubhabhatidzwa zvicharevi kuti wava mwana waMwari. Kubhabhatidzwa haisiriyo passport inoreva kuti wava mwana, wekuti uchifamba unoudza vanhu ndiri mwana waMwari, ndiri mwana waMwari. Iye Mwari anotaura nezvako here? Mwari ari kuti ndiri Mwari waAbrahamu, Isaac and Jacob. Rega timboverenga Genesis chapter 26. Ndorati mufollowe nyaya yangu apa. Exodus haisati yanyogwa, tiri kuna Genesis chapter 26. Mwana waAbrahamu anonzi Isaac anoti achivhura matsime achivhako, kunonzi wakavhura rimwe rikavhako. Ari pakutambudzika, Mwari wakataura naIsaac. Inzwai maKristu, Exodus isati yanyogwa, Mwari achitaura naIsaac unoti kudii kuna Isaac? Verse 24. Pavhesi ya24. Right. Jehovha akazviratidza kwaari usiku ibwobwo. Eka. Akati, Akati, "Ndini Mwari waAbrahama." Apo, mira ipapo. Ivhesi inobhohwa munzeve dzaIsaac. Mwari ari kutaura naIsaac, amen, but ari kuti, "Shamwari, usatya, ndiri Mwari wababa vako, kwete iwe, asi wababa vako." Amupo muchipo here? Ari kuti, "I'm the God of your father Abraham, not you. I will bless you because of your father, not you. Ndichakuropafadza nokuda kwababa vako, nokuti baba vako ndo mwana wangu." Dzikai nayo. Baba vako. Right. Usatya, Usatya, nokuti ndinewe. Ndinewe. Ndichakuropafadza Ndichakuropafadza nokuwanza rudzi rwako nokuwanza rudzi rwako nokuda kwaAbrahama nokuda muranda kwaAbrahamu wangu. muranda wangu. Amupo. Mwari ari kutaura naIsaac, ari kuti nokuda kwaAbrahamu baba vako. Abrahamu ndiye muranda wangu, iwe wakazvagwa nemuranda wangu, wangoitigwa nyasha nokuti baba ndo vandoziva. Iwe Isaac handikuzivi. Regai tiwe kumberi uku. Genesis chapter, tava pana Jacob, Genesis chapter 28. Jacob ari pakurota avete padombo paibwe. Kunonzi wakaona ladder richienda kudenga. Kunonzi waona ladder iroro avete pakati peusiku. Chii chakaitika? Vhesi 13. Vhesi ya13. Torati mufollowe. Inzwai maKristu, Mwari aramba Isaac, ati nini ndiri Mwari waAbrahamu. Iko zvino tapa naJacob, Jacob the son to Isaac. Muripo remaKristu? Amen. Toda kuona kuti kuna Jacob Mwari anoti kudii. Teerera vhesi. Vhesi 13. Vhesi 13. Akaona Jehovha amire naye. Akaona Jehovha amire naye. Akati, Akati, "Ndini Jehovha Mwari "Ndini Jehovha Mwari waAbrahama waAbrahamu baba vako nababa vako naMwari naMwari waIsaka. waIsaka. Nyika yauvete pamusoro payo Teerera. ndichakupa Wotapirigwa, mira iyo." ipapo. Bhaibheri roshisa manje. KuIsaac wazobvepi pavhesi 13? Muchipo remaKristu, pavhesi rekutanga rataverenga, Mwari ari kuti, "Am the God of Abraham." Kuti ati wava mwana wangu. Amupwemi. Before that experience, unenge uri munhu waMwari, hausi mwana waMwari. Musasvibisa zita raJehovha, nokuti Mwari unotonyara paunoti ndiri mwana waMwari, kutosvoda chaiko, nokuti Mwari ane zvaanotsvaka pakuti azoti uyu ndamuda, wava mwana wangu. Hatingovi vana nokuti tapinda Savata. Kudya zvinotonhora hazvirevesi kuti wava mwana waMwari. Isaac aita zvaidiwa naMwari, Mwari akati, "Uyu ndamuda, uyu wava mwana wangu." Jacob aita zvaidiwa naMwari. After a certain experience, Mwari unokutora oti uyu ava mwana wangu. Regai timbodzidza kuti nemhaka yei Mwari achiti, "Am the God of Abraham"? Nemhaka yei Mwari asinganyari kuti, "Am the God of Abraham"? Inzwai maKristu, kana uchida kuita mwana waMwari, tora character yaAbrahamu. Ipapo une kodzero yekunamata uchiti Mwari wangu. Asi kana usina that character of Abraham, haukodzeri kuti uri mwana waMwari. Pane zvinotsvakiwa naMwari kuti unzi wava mwana waMwari. Genesis chapter 22, Genesis chapter 22, pavhesi ndera 5. Bhaibheri, shoko nderaMwari, rinotaura richitiro, Mwari wakati kuna Abrahamu, "Tora mwanakomana wako mumwe chete unomuita chibayiro pamusoro pegomo." Pavhesi ndera 5 tiri kuona Abrahamu. Ukaverenga vamwe vanyori vanoti zvakatorera Abrahamu 3 days kuti atore Isaac. Muripo here maKristu? Zvakamutorera 3 days. Kunonzi wakaenda pana mai, pana Sara, akati, "Rega ndiudze Sara kuti mwana woinda." Akati, "Ndikamuudza inofira pano, rega ndisiye." Akaenda kumwana akati, "Ndotora here?" Akati, "Mwana wangu ndiye woga." Akarovera mwoyo padombo, akatora Isaac. But pavhesi ra5 ndo panobuda nyaya yekuti Mwari wakazoti, "Abrahamu, kubva nhasi wava mwana wangu." Vhesi 5. Abrahamu akati kumajaya ake, Akati kumajaya ake, "Imi chigarai henyu pano "Garai pano nembongoro, nembongoro, ini ini nomwana nomwana tichaenda tichaenda ikoko, ikoko, tichambondonamata, tichambononamata, tigodzokera tigodzokera kwamuri." kwamuri." Garai pasi. Bhaibheri, shoko raMwari. Uya pano shamwari. Bhaibheri, shoko raMwari. Abrahamu wava mujinga regomo, unoti kumajaya namadhongi, "Imi sarai pano, ini nomwana tichambokwira pamusoro pegomo, tichambononamata." Amen. Abrahamu, chinonzi kunamata kuna Abrahamu isacrifice. Pasina sacrifice hapana kunamata. Nemhaka yekuti Abrahamu wakasacrifica, Mwari akati, "Uyu ndamuda, kubva nhasi wava mwana wangu." Regai ndikudze maKristu, ukaona ukanamata pacamp pasina chawasacrifica, hausati watanga kunamata. Regai ndikudze maKristu, kana mukati medanga mune mombe, ukasasacrifica imwe kuna Mwari, hausati watanga kunamata. Regai ndikudze vanhu vaMwari, kana ukasasacrifica nguva, hausati watanga chinonzi kunamata. Kunamata kusacrifica zvose. Paive nemurungu waive nepurasi, aifarira nyama yenguruve nemazai. Saka every day pabreakfast waitoda nyama yenguruve nezai rimwe chete. Saka nguruve dzaitorongana dziri kuchirugu kuti, "Varume, pane one unofanira kutofa kuti murungu afare." Amen. Huku dzaingosvika dzokandira zai one mundiro, dzotorwa pasi. Chinamato hachidi chehuku inongokandira huku zai yoenda. Kunoda chenguruve chokuti inotofa kuti Mwari afadzwe nazvo. Kunyange tikafa tichifira shoko raMwari, ngatife kuti Mwari akudzwe. Saka because of his sacrifice, Mwari anoti, "Kubva nhasi uyu ndamuda, uyu ndava kunzi Mwari waAbrahamu." Amen. Abrahamu nenyaya anotaura yandifadza pavhesi ra5 woti sarai pano ini nomwana tichambokwira pamusoro pegomo. Amen. Kana tapedza tinodzoka kwamuri. Apa munambopanzwa Abrahamu ari kutaura mashoko anopikisana. Abrahamu anzi naMwari pamusoro pegomo enda unouraya mwana. Saka vari kukwira gomo vari vaviri, onouraya mwana omusiya ikoko watofa ozokera kumba. But Abrahamu ari kuti inzwai majaya, mwana wangu ndoenda naye kunouraya ndouraya, asi kudzokera kumba ndodzokera naye. Amupwe. Hebrews anoti Abrahamu achikwira gomo wakati mumwoyo make God is able to raise another Isaac. Amen. Kunyange akafa unogona kumutsa Isaac. Not Peter, not John, but another Isaac. That is faith. Abraham aita faith. Mwari akati ndamuda kubva nhasi. I'm now the God of Abraham. Inzwai vanhu vaMwari, it is very impossible to please God without faith. Pasina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. Vanoenda pamberi paMwari ngavaende vazere nekutenda. Kutenda kwaAbrahamu kwakaonekwa pamashoko. Gara pasi chama. Inzwai maKristu, kutenda hakudi kwachecheridza wesavadha anoshedzera papulpit kuti vhiki inouya takatsanyira mvura kuti inaye next week pazouya kuchechi hadziuyi neraincoat kana umbrella. That is not faith. Faith kunamatira mvura une raincoat, vanhu voti wava kupenga here, woti tarirai makore mvura inouya. That is the faith. Vanhu vasina faith havakodzeri kunzi vana vaMwari. Hatifambi nokuona, asi tinofamba nokutenda. Hatifambi nokuona. We don't move by sight but by faith. Hatifambi nezvobatika asi nezvisipo kuti faith yedu ionekwe. Rimwe zuva ndichida kuinda Harare, ndaizama tsvaka mari chiramba mari mari ungaibata mari yaramba. Ndobva ndazowana $10, tovata. Ndobva ndanamata ndikati, "Mwari, mangwana ndiri kuinda Harare, ndokumbirawo mota yakachipa kana yemahara." Muchipo here? Mangwana kuseni semunhu kwaye ndakamuka ne$10 yangu, ndikakwira kombi $8 kupinda muHarare, ndikakwira 50 cents kuinda kuMabvuku, ndikakwira 50 cents kupinda mutauni, ndodzoka, ndikakwira 50 cents, ndikasvika pashowground, ndikasarigwa ne50 cents, ndikatenga mabhanana maviri, ndikadya. Mari yaika ikatopera. Ndopedza bhanana rekupedzisira, ndikaenda paseri perimwe zimuti, ndikatsinzina, ndikati, "Mwari, ndini uya ndaambokumbira mota yakachipa kana yemahara. Iko zvino yakachipa ndichaidi, ndakuda yemahara." Ndichipedza ndokunanga pamota, ndokunomisa chimwe chisprinter. Ndamisa, kwatotaurwa mari chika $10. Ndapinda nokutenda, ndagara nechekumasure pakati nepakati pechisprint. Chichifamba, chichifamba, kondakta achifamba achinyora matickets. Akusvika pedo ne kana haana kumborova. Ndaiziva kuti Mwari anozviziva kuti vemahara varimo. Kana kumborova, nemhaka yekutenda kuri muna Jesu. Kondakta osvika pandiri, atoti mari. Ndobva foni yangu yaringa, ndokuburitsa foni muhomwe. Pandai ndobaya chegreen kuti ndidavire, zvikana kondakta, "Ah, muzaya." Ndikati, "Akule." Ndobva ndatodavira foni. Saka pandaidavira ndainzwa kondakta achitaurirana nadriver. Zvikavamona remuzai wako unofambisa. Zvikanzi kobviwepi papa dzofambisa. Saka ndaidongorera driver kuti ndeupi ndeupi. Ndodongorera kondakta kuti ndiani. Ndapedza zvikanzi unobvepi ndikati kumabvuku. Kuri sei kumba kuri right vari sei vamwe vari right. Haiwa wabhadhari kombi yekumba iyi. Ndikati alright kule zvikachipedzisa masure kolekta mari ndatotora chibhuku ndakutobhadharisa vanhu. Ndabhadharisa ndapedza ndagara ndasvika pakwekwe madhiringi mapai vana kule vachitenga. Takupinda mugweru kombi ndobva yadhuka vhiri tazama kugadzira haa ndikati ana kule handitovata izvi zvotinetsa ipe vanhu vebulawayo mari dzavo isu tovata zvikanzi handi tichifamba ndikati tasvika paok paya ndikati hande tokwira zvimalifts uko dzaiva mapast 8 manheru hande tokwira malift uko miri uko zvikanzi a anokwirigwa kuno ekuascot tokwirira kuno ndikati aiwa toenda miri uko zvikanzi nadriver achiudza conductor zvikanzi anodziziva hadzibvi mudoro ipapo dzakutofunga kubhawa muregainde kubhawa isu tinde kumba zvikashamwari unotiona kumba nanhasi hakuna ataona munhu hazvibviri kufadza mwari pasina kutenda vanoenda pamberi pamwari ngavaende nekutenda faith kutenda kuti ndizvo izvo zvisiri izvo nokuti mwari vakati ndizvo izvo zvisiri kuti zvigova hamupo faith kutenda kuti ndichachata ipo pasina wekuchata naye nokuti mwari wakati ndinochata regai ndikudze vanhu vamwari mukamirira zvinobatika hapana kwamunoita ngativei vanhu vekutenda unoziva ukaisa zvinhu zvohlisa mberi kwako hakuna chaunoita vamwe izvozvo hamuna mapasipoti muchiti kwai kune zilaini kwagana risiko varipo vanhu vanolimita mamiracles amwari vanolimita mwari ukaverenga mumunyori unoti vana vaisraeri pavakasvika pagungwa idea yamwari yave yekuti vafambe pamusoro pemvura ivo vakati hatidi toda zvatajaira toda pasi yakatozoita semira kuti mwari wakadivhaidha mvura but mwari wakatozviita mukutsamwa yaive isiri miraku kuna mwari yaive miraku kuvanhu vasingatereri kana mwari wati go forward my brother just go forward mwari unoziva isu hatizivi famba nokutenda munhu wamwari pana vamwe mai last year but one vaimbisa chaizvo muchechi ndikati naye mai imi moimbisa ko murume wenyu uripi zvikaa murume wangu apindi ndikati unoregerei zvika ndakazama zvose zvose mufundisi zvose asi hangohwi kuda ndikati mai musi wamunoita faith achauya kuchechi zvikanzi zvose ndikati hakuna munhu ane faith anokundigwa zvikati ndakaita zvose saka rimwe zuva ndakachovha bhasikoro rangu kwaive kumamisha ndachovha bhasikoro ndananga kumba kwamai vaya ndasvika ndawana baba varipo sabata rototanga tamhorosana hevo yebaba hevo yemhai mai vakandiintrodusa kuna baba baba vaifita fodya yavo tiri mukicheni ndikati baba savadya yakutanga regai tinamate tizotaura zvizhinji ndikati mai muchatimbisira baba muchatinamatira ndisati ndapedza mai ndokutotanga kurotomoka zvikati baba havapindi ndikati haisi nyaya yekupinda ndati baba muchatinamatira ndinotaura vhesi baba mutinamatira tapedza munamato mai vaimbisa vanoziva kuti kune madzimai ane speed distance over time vose ndodzongotanga vachikonesa zano ramwari usakonesa zano ramwari baba ngavanamate nokutenda baba vanamata haa waizwirira munamato zviita sekuti wapera. Dzinoita sekuti dzakubvunza kuti nhai mufundisi ndizvo here? Vapedza ndobva ndaparidza ndikati baba namatai. Tapedza ndikati nhai mhai hembe dzababa dziri red here? Zvikanzi baba havapindi. Ndikati mhai tataura zvehembe kwete zvokupinda. Isu tiri vanhu vekutenda, hatitauri zvinoonekwa asi tinotaura zvinoonekwa mumweya. Unofunga indotaura zvoonekwa pavanhu, totaura zvomweya nokuti tiri vanhu vomweya, hatitauri zvinoonekwa zvenyama. Mai ndikati mai, endai motora hembe. Vaenda kotora hembe mai. Vakadzoka ndikati mindipei bhutsu ndipolish. Ndichipolisha bhutsu yekutanga, pandaindopolisha yechitu, baba vakabva vandibvunza zvikanzi nhai mufundisi, ndikati baba, zvikanzi totanga nguvai? Haleluya. Totanga nguvai? Nanhasi varimo mukati mesangano. Hatifambi nokuona, tinofamba nekutenda. Tiri varume vefaith, tiri vasikana vefaith, tiri vakomana vefaith, tiri vana sekuru vekutenda. Regai ndikudze mayouth bay 3 bay 4 bay 5. Udza mai vako shamwari kuti mai, saka present yamuchanditengera pamuchato ndeipi? Ukaona usati wabvunza izvozvo hauchati. Chero mai muchiona mwana asati azvibvunza, kanga mai nezvemuchato hakuna. Ichomirirai munhu anotitsvakirai kuno. Ndofunga kuti hazvisisi uri musikana wefaith wotadza kubvunza kuti mhai tangai kuprepare. Muchato hauprepegwi gore iroro, ndosaka muchotinyadzisa muchibhadhara huku dzisiku kwai kune huku kumusha. Muchato unoprepeiwa mukomana asati avapo, udza mai nanasekuru gadzirirai muchato, nokuti ndinoona uchiuya ndakauchingamidza uri kure ndikaugamuchira ndikachata. Amen. Amen. Wafunga tine mhaka yesisingapfeki zvimini nemhaka yekuti gauni ratichahopfeka harisi mini, rofamba richirembera richindawo. Vanomitiswa ndovanogara vaminura, vanochata vanogara vapraktisa. Tiri vanhu vekutenda. Nokuva ndichichata ndingapedza nguva ndiri pazvimini, ini ndichizochata negauni renge rakabakwa nemurume, ndototanga kupraktisa kupfeka dzakareba mupo. Amen. Faith kutenda kuti ndizvo izvo zvisiri, nokuti Mwari wakati ndizvo. Amen. Ndiri pane imwe camp meeting, tapedza paridza amwe mai ndokundivinga vasvika vemufundisi. Ndikati mama, zvikati ndine dambudziko, ndokutanga kuchema. Saka indaivashingisa ndikati mai musachema, hakuna dambudziko hombe pamberi paMwari. Zvikanzi dambudziko rangu ndine mwana wangu wava ne 4 years, hafambi, hagari, hakambairi, wava ne 4 years. Ndikati mai saka muri kuchemei? Zvikati zvondishungurudza. Ndikati moziva here kuti vanhu vanogara vane misodzi havaoni mazviropafadzo nemhaka kuti maziso anenge ane misodzi. Pukutai misodzi mai, musvunure muone mwana achifamba. Ndobva vasvunura. Svika zvingaita here ndazama zvose? Ndikati mazama zvose, hamusati mazama faith. Ndobva takunamata ndikati Mwari, kana mwana uyu akasafamba pano pamusangano, ini handichadi imwe camp meeting futi. This is my last camp meeting. Kana akasafamba handichadi imwe, handina matiri zvesande. But zvino tapedza ndikati mai, pandongopedza kuparidza mondivinga tonamata. Saka vaive musi weTuesday, musi weWednesday mai vauya tanamata, musi weThursday makuseni vauya tanamata, musi weThursday palunch pandakaona vachiuya, ndikati pai pai ndakabhaiza kuti kembu ino. Pavakauya mai vaya ndikaudzokorodza ndikati Mwari kembu ino Asi vaiva vane maminus nemaplus. Asi kana kuri kuda kwenyu kuti kembu ino ipfuure. Musi weFriday ndapedza kuparidza ndakavaona vachiuya ndikati haidzi mwari izika amai vakutondishungurudza ndobva ndaita kutenda ndasvika vachitevera vasvika ndikatora mvura yekunogeza uye kugeza isati yakwana pandakadzoka ndikaona vaenda ndikati mwari vaenda Friday manheru ndichipedza kuparidza mai vauya zvikaenda ndauya ndikati mai handi muri kuona wosa vakanamatikwa namatirai tiri busy faith yaive yainda kuti asi asi zvingaitike musi wesaturday palunch ndakaona vachiuya ndikati zvatanga ndikapinda matende ndisichivatiza ndobva ndadzokera masikati pakazara vanhu manheru zvikanzi toenda manheru ndikati ha zvanaka kana tichiita manheru ava ndichavaona ndoenda kutende ndichiburuka so ndakasvika ndikaona vagere nechamuo ndikati nhai mwana pandakaona vakatanga kunyemwerera ndobva vawadza zambia pasi zvikaenda kutendai munhu wamwari amen neni ndikatanga kunyemwerera zvikanzi gara gara chimwana ndokugara zvikanzi kambaira uya uya neniwo ndikatotanga kutevedzera uya uya chimwana chiuya chero mufundisi akasatenda isu ngatitendei pana mwari chero ukasatenda isu ngatitendei pana mwari chero vana vakasatenda isu ngatitendei pana mwari zvakanaka zvakaoma tinoda kugara panzvimbo yakakwirira hatidi kugara pasi nokuti we move from glory to glory pane kumwe kutenda tinda pane kumwe kutenda ndimhenyu mofamba zvitepi zvohwisa tsitsi usafamba uchiudza vanhu nhamo dzako pane anofamba akarereka kwahandi mondiziva handi mondiziva famba kwazvo walk tall chest out swing your arms amen Amen. wadya nama nezvinhu zvisingaiti wadya nemukaka chest out swing your arms walk tall tine kutenda munondiona ndisina shangu nhasi asi mangwana ndichakupfuurai ndichidhiraivha zvandiri nhasi hazvigari zvakadaro nokutenda Amen. ndimi henyu mune nhamo dzenyu munoisa zigedhe chigedhe chidiki pamba chekuti chero bhasikoro harikwani hamuzati hane zvigedhe zvidiki chero bhasikoro harina mwari anoda kuti kana ndikamupa bhasikoro ropinda papi ropinda papi hamupwe isu tiri vanhu vekutenda mai togara tagadzira garaji imba ichivakwa toti mota inopinda apa amen ten yedu apa wobvunza kuti mota iripi iripo nokutenda amen haipo nekwete nemari don't worry about money god created this universe without money he can create your life without money mwari wakasika denga pasina mari unogara uchitaura yeye ndiri shirikadzi shirikadzi ye1963 fambai mberi neupenyu mbuya muri shirikadzi kuna uchi ndiri nherera ndiwo watanga ita nherera adhamu naevha vana zvangu vari nherera adhamu wakambwa baba vadhamu vamai vadhamu wakavanzwa mwari ndiari mai vake amen mwari ari baba vake nekutenda usangonzwigwa tsitsi iva munhu wokutenda Amen. mudzimai wangu akazvitakura taenda kuchipatara taenda pachipatara tikanyoregwa zvikanzi musi wavanobatsigwa izvi vanofanira kuuya nazvo izvi list yose iyi munoitenga saka takubuda gedhe zvikaya shamwari ndikati mama zvikanzi ndokumbirawo kuona list ndikati list iyi zvikasaka takudi tichibva pano ndikati hai mochinda kumba ini ndakunotenga Zvikanzi pane zvandoda kucheka zvandisingadi musazvitenga. Ndikati iwe hausi nesi shamwari, manesi ati zvitengwe. Zvikai pane zvandakaudzana naMwari kuti hazvishandi pandiri. Ndikati cheka. Ndobva vananga pakanzi blade vakacheka ai vakanzi times 3. Ndikati handinotoona pakai times 3 zvotoshanda zviri zvitatu zvotodiwa. Zvikanzi inini zvoitigwa vanonoitwa siza ini handichekwi zvigero usatenga ndezvevanhu vanonochekewa ini ndozvara zviri normal hamupo. Ndikati that is faith my wife. Vari pamwana anondinetsa vanonamatira mari dzehomwe dzakabooka. Tanga wasonesa homwe ugoona kuti Mwari anokuropafadza sei. Tanga wagadzirisa nzvimbo. Ndati mhai usanamatira mbeu yepioneer kuti ite mabagwe mashanu padzinde rimwe chete. Tangai manozandamura ngarani. Morizandamura mozandamura zingarani. Meme tape measures moti 18 by 7. Vanhu voti koji nhai chimunda chenyu moti chiri kuuya nekutenda. Amen. Mwari anongokupa zvoenderana nengarani yako. Isu pataya mabhachura taishaiwa mari yekutenga makapu maviri. Mwari aishaya kuti ndomupire iye ari one. Taimwa nekapu imwe tichitorega kuroora tichiti ndomuchengeta nei. Unofunga kuti unge arizina mvura mari uri kutozvilimita. Taroora ah, watoona mudzimai akuchena ah, mawivha kutochinja mukomana wekapu one hamupo muripo ramwari moti haa shamwari hatitsi vana nekukurumidza ah, tozviwanepi tomupei haa morovera moyo kudombo mopa one so one mwana wona a ah, watopfeka mapamba hamupo imi muchipera namwari nekutenda amen tiri vanhu vekutenda hatisi vanhu vekutamba navo izvi mai ini ndozviziva ndozviziva kuti muri toti tichipedza pano ndoda mbonovaona don't worry about coming just have faith kwaita ane 7 years tisina vana pano akambouya kwandiri tiri pacamp meeting zvikai tine 6 years tisina mbereko hatina mwana tatsanya tikanamata tikadii ndobva ndatarisa pasi ndikati mapedza zvikai tapedza ndikati asi motomuda zvikai ee tomuda ndikati unonzani ndobva murume acho akwenya mudzimai zvikavatsanangurire ndobva mudzimai atanga kutsanangura zvikati tata hatina ndikati enda wapa mati munomuda ndikafunga kuti zita ratovapo hamupo tinopa zita iye asipo kuti agovapo nokuti Mwari watoziva kuti tomuda totorwa preparation yedu amen vachibvunza kuti ko mwana wacho aipi torotenga dhishi redu iye asipo kuti agovapo muripo here ana mwana izvi agara wangobata zvaya uchifunga maakudza ati kufunga kwabetsera ndiyani Zvamafunga nhasi wose mazodii? Zvamakafunga zuro mazodii? Musaita sevanhu vasingave kucamp meeting kwai pane zvandoda kusara ndichigadzirisa asi musi waunongodzokera kucamp meeting dzosvika dzichikukumbira dhora aish zvauri wakasara uchigadzirisa wokumbira dhora vane 7 days vasiri makristu bhaibheri rinoti even the hairs of your head are numbered. They are not counted, but they are numbered. Bvudzi harina kukaunta kuti 1, 2, 3, 4, 5. Kunhamba kuti 1, 2, 3, 4. Kuisa manhamba. Mudhara ane mhanza anongoziva kuti ndine mhanza panapa. Asi Mwari anoziva kuti 64 na 56 na 38 hazvipo. Kana Mwari ari so perfect nebvudzi woti muridzi webvudzi racho. Just have faith my brother. Just have faith. Amen. Muripera namwari. Isu hatina kunyenga vana mai mukani tavaona shamwari. Taidrowa pictures, kudrowa pictures. Kucreata munhu wako wekuti kana wasangana nevamwe unochingoti haisi picture iri kupana, haisi picture iri kupana, haisi picture iri kupana. Haikona kungotaza dzimu dzangana. Wekungotoona kuti ocheuka woti ha hasi wandoda. Amen. nokutenda. Ndosaka uchiona vamwe vachingoenda garai neni nanhasi vari mumarriage. My youth, marriage is like a cage whereby those who are inside are trying to get outside and those outside are trying to get inside. Iwe iva munhu wekutenda. Usangomisa vose vose, uchamisa nasisi dhirowa munhu papikicha. Kana wamuona woti this is the girl, amen. This is the man. Ndakamuona achiuya, zvino auya, watova wangu ndoenda naye kumba. Ndosaka tiona vakare vasingaiti 10 years vachingodzana ndokuda kudondo. Aiva tomuona kare akatodanana naye. Amupweni. Mayouth, ngativei nefaith. Mwari unopa, unopiwa kusvika wachema. Amupweni. Kupiwa naMwari kusvika watiza. Peter dzakapedza usiku wose dzichiredza hove. Jesu auya akati sekwakadzika zvikaenda zama ndobva dzaisa hove dzazara. Peter dzakawira mvura zvikaendai kure neni ndiri mutadzi. Mai mokomboregwa kusvika matiza imwe. Hamugoni kutenda. Tendai kuna Mwari. Kana vamwe mai vakati haa mai vako vakakomboregwa ndikati nemhaka yemadaro zvikai karekta yako tsika yako ndongoida su ndikati ko venyu havana kuimba muna kukomboregwa zvika vana vangu vanondichemedza ndikati hamusati matanga muchachema mugochema mugoimba inorema inzira ine miwa vamwe tiimba ndina muponesi kusvika mava nekutenda zvika ndotenda sei ndikati mwana wenyu zibenzi rachona iroro parenge richiuya muchirivona riri kukona motaimira maminetsi aropinda mumba pamufungatira vakupinda imi motopfugama motanga kutenda Mwari. Mwari, ndoda kukutendai nemhaka yaJokoniya. Ndokutendai munhu anonzwisisa, mukomana anonamata, mukomana ane rudo, munhu anovenga fodya. Nokutenda muchitenda Mwari, kutenda zvisipo kuti zvivepo. Ndikati pamunongodaro iye paanoona muchimurumbidza, chero riri dzenga nekutenda richaita munhu kwaye. Amen. Musi weSaturday ndichidzidzisa pamphlet ndakaona mai vachipinda nejaya, indai ndisingamuzivi, vachipinda nejaya rakapfeka sutu. Amen. Ndobva palanchi svika, uyai kuno, ndoda kutenda Mwari, ndibetserei kutenda. Ndikati motenda nei? Svika mukomana wakaona ndichinamata. Amen. Kunonzi pandakasvunura ndakaona akapfugama achinamata. Kwanzi ndapedza akati nhai mhai, ndiregererei ndakakutadzirai, handina kuzviziva kuti mondida zvakadai. Regai ndikudzei vanhu vaMwari, isu hatimbotendi nekuti zvavapo. Chero ukaona tichitenda unotofunga kuti tine mota isu tisina, ukaona tichitenda unotofunga kuti mari irimo isu tisina, ukaona tichitenda unotofunga kuti huku iri mufiriji iyo isipo kuti kuvapo, nokuti mawakati iripo iyo isipo kuti kuvapo. Amupo Amen. Ngatirei vanhu vekutenda. Amen. Amen. Wazana Kristu. Abrahamu agara makore asina mwana. 70 years zvaramba, 90 zvaramba. Rimwe zuva Sara akati haa ndiri kunzwa mudumbu sekuru. Zvika zvadii? Abrahamu ndokutenga maanadhini. Sara ndokumwa ndokumwa. Hapana kana change. Ndobva Sara ati haa enda unotsvaga mamwe. Zvika naAbrahamu aiwa hamwi more than 9 days tisina kuona doctor. Handei kwadoctor. Havo chembere kwadoctor. Doctor akasvika akati positive. Zvika mapositive awanda mwanangu, unoreva ipi? Zvika pregnant hamupo. Zvika pregnant chembere ichifamba so ine mimba yakarembera semombe hamupo. Uripo here waMwari? Ichibvunza chembere. Zvika nhai vasikana tonyoresa kupi? Ndobva mabvunza. Zvika mbuya muda kunyoresa chii? Muda kunyoresa ke here? Muda kunyoresa pakosi? Zvika ndoda kunyoresa pamuviri. Zvikanzi mbuya tikakuudzai mungakangamwa, endai motora muroora wenyu wachona nepamuviri timuudze. Zvikanzi asi muroora ndini nokutenda. Haleluya. Ndini nokutenda. Manheru anhasi muri mutende vanhu vaMwari, imbononamatai. Amen. Namatirai zvisipo sezviripo, imbono sezviripo, ingoita sekuti zviripo. Mwari anoda stubborn faith. Muchimborara mwa. Vanhu vechechi vanokundigwa nevanhu vemashavi. Unovaona vachimba vakadzokera mhepo so kuchinzi avo ndibaba ndavaona avo. Ivo vasipo amen. Vane vachionekwa nokutenda. Ukaona vachimba dzinomwa mune save so unobva watoona save wacho chero usingamuzivi dzinonwa muna save uchidziona dzichipinda chembere dzinonwa muna save mhondoro newe mhondoro unotodziona that is the faith that is a faith pana Mwari. Ellen White inoti ngirozi dzinogwadziwa kana vanhu vaMwari vachipfugama vachikumbira zvinhu zviduku. Kwai ngirozi dzinoshayiwa pekupinda kana mudhara mukuru ane ndebvu achikumbira dhora kwai ndokumbira dhora rekumbosvika pamasvingo. Ah, vanhu vaMwari, we worship a big God. Tinonamata Mwari mukuru, Mwari wezvinhu zvikuru. Kune imwe munamato inotipedzera nguva. Vamuna wawana akanzi dai munamata one one munamatire zvamoda dzimwe ndokusvika svika Mwari ndokumbirawo DVD player ndodawo DVD player vana vangu vagoona zvakanaka. Umwe businessman achipfuura so ndobva wachikumbira DVD player ndobva adzishunudza zvikai baba zvikai ndichamunamata zvikai aiwa just a minute zvikanzi DVD player racho imari zvikai 35 zvikanzi oi 35 yacho ndai motenga toda kunamatira zvinhu zvikuru zvimwe zvinhu zvamunamatira mogona kungazviwana mhani imwi namatirai zvinhu zvikuru amen tinonamata Mwari mukuru Mwari wezvinhu zvikuru tichitenda pazvinhu zvikuru mai kuchacha haisi mari muripo rana mwana Ndorangarira gore randachata mari yonetsa, mari yonetsa, mari ichinetsa, ichinetsa isingawanikwi. Ndandafonera bhuru rangu ari kuHarare ndikashamwani pa100 dollars muchato wasarigwa ne4 days zvikaindotumira 3 days vangatumiri 2 1 musi weSaturday ndikamufonera kuseni foni haichaiti ndikati kuna amai nkani ndikati shamwari isu handi togara paecocash mari inouya haatagara kana maingani shamwari takuputsa savadhi handi kuchechi ndobva taenda kuchechi ndobva tanonamata sutu isipo manheru ndobva taparadzana zvikana maingani toonana mangwana kumuchato ndikatoonana kumuchato maingani kwavo ini kwangu musi weSunday kuseni ndamukira ndikati gaimboonati mudzimai wakachena here ndobva ndaenda handaona aperekedza usikana wakachena ndadzoka zvikana bongo kwausati wagadzirira uri slow uri slow ndikati ha ndakutogeza vamwe vose vagadzirira 9 o'clock ichichaya ndaona vaperekedzi votoinda iye muchato asina sutu vaperekedzi votoinda in 100 dollars haisati yapinda muEcoCash apa kana hapana kana sutu svinu ndova ndapinda mubathroom ndiri mubathroom ndikati Mwari ndo munamato wangu ndikati Mwari muno munonzi mubathroom muno ndava kutogeza ndichibuda ndiri kunopfeka sutu handipfeki sharu handinyadzisi zita renyu mberi kwevanhu ndobva ndabuda mubathroom ndabuda mubathroom ndichienda kudining vamwe vose vaenda ndasara ndoga na na 10 past 9 ndobva ndawa knock padoor ndanzwa knock padoor pakauya mumukomana pauya mumukomana ndobva ati shamwari ndotonyara apa muchato handichakwanisi kuvapo ndakuenda kuSouth ndachinjwa nebasa ndotonyara chero present handina asi muna December pandaida kuchata pane sutu yandakatenga haina kuzokwana ione yakaita sei ndikati usatarira yangu nokuti hautarisa yako tinonamata Mwari wemunana tinonamata Mwari nokutenda zvinofamba nokutenda masutu auineko cash anouya nokutenda ndorangarira kuseni pandakaona nemudzimai wangu kwanzi sutu yako yakaita sei ndikati don't worry my dear it is a surprise oh, it is a surprise iyo isipo ndichipinda so ndichipinda so hamupwe tichipinda so walking like a jezikali amen tichipinda so unokuvara tiripo tagara so Mai Ngani vachibvunza so vakanditarisa. Ndikati don't worry, tiri mberi. Pastor Manyakara vachichatisa. Ndikati bvunza, bvunza, bvunza. Bvunza. Zvikanzi sutu iyi wakaiwanepi? Hamupe. Ndikati takaiwana nokutenda. Tapedza kuchata svika kusutu. Taimireko keshi waive unayo. Ndikati yaive isipo asi yaivepo nokutenda. Amen. Haipo nokuona asi nokutenda iripo. Izvezvi muri kutorega kufara pacamp meeting muchiti ko maschool fees hamuzivi. Dzikamai, imi dzikamai, imi dzikamai. Mwari uri kusota, uri kusota, uri kusota, uri kusota nyaya dzenyu. Imi ngodzikamai. Mukaona panotodyiwa, idyai chaiko. Oza unogona kusadya zvinonaka uchiti ko manheru tozodyei. Mudzimai wangu aive nesystem iyoyo. Kwanzi ko mangwana? Ndikati iwe, iwe ita zvanhasi, zvamangwana tozviona mangwana. Unofunga ndingaonera nhamo dzamangwana? Ndipi nhamo dzamangwana? Kwamangwana acho akasasvika, vanodhira naitsotsi dziripo idzi. Mangwana ndimapinda nokutenda. Amen. Ndinodya nokutenda. Amen. Ndinopfeka nokutenda. Muripo here vana Mwari? Makristu, ivai vanokutenda. Vari pamwe arushanda mabasa ausingadi panapa, vachingopinda arara rese rese. Imi dzikamai. Mayouth, ndoda kukokai kukutenda. Ivai vanhu vefaith, vakomana vefaith. Amen. Vakomana vefaith. Uchinyora so pasi uri mufana so. Unoziva president wekuSwaziland vari grade 2 vaita machimanyamanya so pabreak, vachirova naita machikudo. Kwanzi idzo dzainomira paporo dzichiona mapenzi achimanyamanya ari grade 2. Vamwe ticha ndokumudana rimwe zuva, svika shamwari, sei usingamanyi manyi? Are you normal? Zvikanzi, "My teacher, I am normal. President amanyi manyi, president amanyi manyi." Yes, amen. Handisi president nhasi, asina kutenda. Amen. Ndichava president. Saka dzaitopractisa kufamba sapresident. Muripo here namwari? Ndosaka tione tisingafambi jaku. Amen. Hatifambi jaku jaku nemhaka yekuti pamuchato hapana mujaku mujaku. Tofamba mbichana mbichana so, mbichana mbichana. Amen. Tichimhorosa vamwe. Amen. Nevakambotiramba vachiti hatina mari. Amen. Totoakupi asakupi. Amen. Genesis chapter 20, Genesis chapter 25. Nemhaka Mwari achiti ndiri Mwari waIsaac. Why Mwari asinganyari naIsaac? Genesis chapter 25, verengai pavhesi ra21. Vhesi ya21. Right, tangirai pa20. Vhesi ya20. Eka, terera. Isaka akanga ana makore Kore. 40 Terera. Pakuwana kwake Ribheka, Terera. mukunda weBhetueri, Eka. muAramiya, Terera. wePadhani Arami, Inzwa. hazvanzi yaRabhani, muAramiya, kuti ave mukadzi wake. Vhesi 21. Verse 21. Zvino Isaka wakanyengetera mukadzi wake Mukadzi kuna wake kuna Jehovha, Jehovha, nokuti wakanga wakanga asingabereki. asingabereki. Jehovha akanzwa Mira kunyengetera ipapo. kwake. Hamupo, muripo here vanhu vaMwari? Hamupo, muripo here imi? Unoza wakasanakidzwa pano soka uri suspect. Amen. Pano tiri kutaura nyaya dzekutenda. Amen. Izvo hatimbofungi. Usafunga munhu waMwari, iye wekufunga aripo. Musi weThursday tiri mutown, tapinda namainkani mutown, ndobva ndati, "Shara hembe dzaunoda." Ndobva vashara, vakashara, vakashara, vombodzosera. Ndikati, "Iwe, yawadzosera yakashata here?" Zvikanzi, "Haa, mari yacho, mari yacho haizokwani." Ndikati, "Kasi wakuzvibhadharira?" Zvikanzi, "Aiwa, zvandi muri kubhadhara." Ndikati, "Ndatishara hembe, unoda kundibhajetera? Mari yacho ndeyako. Imoda kubhajetera Mwari? Zvinhu zvacho ndezvenyu. Imi ingoendai nekutenda, Mwari unoziva." Vari pano hada kufungira Mwari, kwandokumbira zvikuru. Imi musamufungira, kumbira. Unobhajeta ndezvako, mobhajeta ndezvenyu, ndezvaMwari izvi. Kunonzi Isaac akaroora at 40 years. Aroora at 40 years, akagara 20 years asina mwana. Asi wakamirira nguva dzaMwari. Wakamirira, wakamirira patience. Patience. Because of his patience. Mwari akati uyu ndamuda uyu. Amen. Kubva nhasi I'm now the God of Isaac. Vari pano asingagoni kumirira. Chero akamirira kombi unofanofamba ukarega kufanofamba. Mira munhu waMwari. Mirira. Mwari unoziva. Regai ndikudze vanhu vaMwari. Just stand still and see the salvation of the Lord. Mira. Mwari unoziva. Vari pano nespeed. Kusaziva kwemhashu kuti kubhururuka kushama, kumhara ndokupfeka. Mira! Stand still. Amen. Mira nguva dzaMwari. Mhashu haizvizivi kuti kubhururuka kushama, kumhara ndokupfeka. Amen. Iwe ingodzikama. Vakadzikama vanoropafadzwa kudarika vane speed. Vanhu vachingomanya dzikaenda South Africa, dzikadzoka, dzikaenda Tanzania, dzikaenda Botswana, dzodzoka nemakrimura maviri atongotenga pabhani apa, idzo dzanomatenga South Africa. Makumbo azvimba, dzikama, mira, mirira, mira, mirira nguva dzaMwari. Aripo mayouth anoti kuenda kukurisa, vamwe vangu vatowana, akakudza kuti goni apa. Pane vadhara vaitinyengera tiri mayouth, taona vatokurisa, vamwe vatowana. Ndikati mudhara, haisi nyaya yeoneyo max, handina wandinomboita gona yenyu, asi kana aripo nhai mhai, mirirai. Hazvanzi ndati kunyange zvikanonoka, mira, stand still, Mwari anoziva. Vana vaIsraeri vachifamba vachifamba vanosvika, vaitungamirirwa negore masikati, manheru vaitungamirirwa neshongwe yemoto. Hero gore rarashika, hero rarashika ta pamvura, vatanga kuchema. Gore rikaramba richifamba, hamupo, gore rikaramba richifamba. Ndobva mairi tati handei varume, ndobva chemberedza ati speed chari chachakubatira pakati. Vanhu vakatendeuka 2013. Gore ndiro haro riri kuinda, but Mwari ndiMwari wenyasha, haangatenderi tipinde nepamvura. Ndovapfana vepaUZ vasvika nepaGreat Zimbabwe, zvikanzi in fact there are many types of clothes. It's like this one may be not the one. In fact, it needs and full. Dzikamai, aunoziva iwe, tevera gore manheru, tevera shongwe yemoto. Mira, mira nguva dzaMwari. Stand still and see the salvation of the Lord. Amen. Mazareti kune vanhu vakaita speed, mhinduro dzavo dzikazouya ivo vasisipo panzvimbo. Amen. Nhasi dzonamata dziri pasi pemuti uyo, mangwana dzava pane uyo, pasuro yadzo youya apo, idzo dzofunga kuti haina kuuya, izvo yakauya, but hamugoni kumira. Vari pamwana mai vari kuchema parumamarriage, vakadai nemukomana wake zvakanaka 4 years. Mukomana akaenda Botswana, zvika he manje uri Botswana ikoko, ndoziva zvaune uchiitawo here, ini ndakutoinda he iyo ikono. Muri kuchema, makatadza kumira. Iwonoya weBotswana, ivo pari pakempu yemuchiona achipinda nejamba so, achipinda nejamba so, imi muchingoimba tenzi kuchazuwarire. Makanonoka, makaramba kumirira. Mhai, ndati hazvanzi dzangu, ndoda kukudanai kuti mumirire nguva dzaMwari. Amen. Paripo asingagoni kumira, vakaenda kumaprofita, mwana akaita seanonoka, votomanya. Mirai. Moza vanhu vanoita sevanofunga kudarika Mwari. Mukadzi ane pamuviri ane achingofamba, haazivi kuti mwana wavata here, watsva neti here, paipanda mwana inopisa, asi angobuda so dzotanga kufunga funga so, kwei unoita nhova, rega ndisungirire shinda. Shinda akatadza kuchengeta juice, yochengeta mwana une ropa. Watosungirirwa zviguri muchiuno, muzviguri muchiuno, guri rakatadza kuchengeta babu, rakadyiwa nemujuru. Mai, dzikamai, mirirai nguva dzaMwari. Mayouth, Bhaibheri harisati ranyora vhesi nokuti "Therefore a boy shall leave his father." Randoverenga rinoti, "A man shall leave his father." and cleave to his wife, not boys. Unoona zvipfana zvatoroora so. Unoona sei kuti ndava man? Kana uchida kuona kuti wava man, pamotanga kudya paipai manheru izvozvo uchinda unongomisa ndava man here, woona pamodya paunochigeza maoko unobvunza kuti mvura yakabhadhagwa nani, woti ndibaba, muriwo wakagadzigwa nani mugadheni ndimai, ko jini randakapfeka rakadambuka dambuka pakamabvi nderamukoma yeBotswana, ko sheti ndeyani, ndeyemukwasha yayebhoi. Siyana nezvevasikana. Mira. Ah, correct explanation. Mira, stand still. Rozaandanakigwa nemayouth masikati vanonyanya kucontributa ndo vacho vanofanira kunge vakanyarara, ndo vanofanira kunge vari pakumira, ndo vakutoziva zvakawanda mupweko. Bhaibheri harinamboti girls izvai vasikana. Mubhaibheri hamuna vhesi inoti tamukomana wane makore mangani, but regai ndikuudze trick one. Kana une mukomana wako izvezvi, regai tipe example izvezvi, kana une mukomana wako, uya naye mberi umire naye apa. Ukaona hana ichirova chikomba bake vakaona ndiri paside, mira, stand still. Kana zera rasvika, mai vemusikana uchibvawo kwaunyari vanotoziva kuti mukwasha wapedo nekuuya. Ukaona hana ichirova uchiti daddy vakwavo, daddy vakwavo, hausati wapona. Mira, mira nguva dzamwari. Amen. Amen. Ah, achinyatsobuda. Asi nhai vafana imonduza, chamunatsoziva chaizvo chaizvo parudo chii? Chamunoziva, ukati kumusikana ndokuda, ukati unondidii, hautizivi chaunoziva chai chaicho. Vasikana, tati zvekubatwa izvi imbomirai. Usangobatwa nemunhu wose sesteering yemota yedriving school. Mira, mira nguva dzamwari. Mwari ndiye unoziva nguva, vanhu havazivi. Iwe mira chero wakurisa, hakuna age yakanzi ha anopfuura apa wakuzonyanya. Mira. Varipo anoona sevamarejects pamberi pamwari kwaenda kurisa akakudza ati Adhamu akaroorani makore mangani? Ndiani hamupwe? Adhamu akaroorani mangani? Hamupwe. Vana asikana, musanyengegwa nembuya dzedhoka idzi. Mirai. Unotoona usi wanonokekwa zvekuti woshingaira nezvimaminiskirt kwai ndionekwe. Unogona kuonekwa ukaraswazve. Mira. Dzechifamba dzakavhura rimwe bhatani kuita sekuti radoni kwai ndionekwe, ndionekwe cleavage. Vasikana, unozakana udaita munhu mukuru, kana udaita munhu asingajairiki, ita zvinhu zvisiri ordinary. Kana ukafamba wakashama, waita zviri ordinary. Mbudzi hadzipfeki, nguruve hadzipfeki, kiti hadzipfeki, madhongi hapfeki, saka iwe ukapfeka waita zvisiri ordinary. Hamupweni. Unohwa musikana achiti, ha, pastor hapana zvaanotora, hapana zvaanotora. Kuenda amboti anotora ini, anogona kusiya kwete kutora. Anogona kusiya kwete kutora. Vasikana, speed dzenyu idzi imbosiyai. Apa uri kuda kubvunza kuti photosynthesis hausati wagona. What is photosynthesis? What is respiration? Watova kulove. Wanyaya dzerudo idzi, nyaya dzerudo dzona idzi unodzizivirei? Uda kuziva rudo. Vana baba, mirai. Aripo murume wongoti mudzimai akanetsa, vandototsvaka kumafura mhepo. Mira, mira, mirira nguva dzamwari. Vana mai, ndati mirai pamuchatoponedza. Mira, mira, Mwari unouya nemhinduro. Varipo namai angoti akatukwa nemurume hini hini, otofundira mai, mai ndatambura, mai mhanyai kuno, mai ana achibika sadza vari kumondoro, votosiya kwe baba sara muchipedzisa, mwana ari kutambura, mai ambuya vamwene dzikamai. Mirai. Mirai, imi ndati mirai. Ndati chero akafona kuti ndofa, stand still. Wotoona mai vasvika mukwekwe kwanzi mabhanana nevakomana kwehandingadyi mwana wangu achitambura vosungira zambia vura hwangu vura hwangu mwana wangu uri kusvupika voenda imba memuri mubhasi mukwashana achinyengerera kuti hashamwari zvowanikwa izvi dondorwe zvowanikwa uya tidanane imba movhurigwa gedhi nemukwasha moti usandivhurira kuita serudo chinetsa mwana wangu mopinda mwana uya nendiro kwesadza mai moti handisi wapeka bhegi kwe haa mai zvapera izvo zvapera imi mirai mirai vakomana mirai ndozviziva kuti mabasa anonetsa asi mira rako rinouya iri maingani vaigara pasaidi peda indaigara panumber 46 iye vachigara panumber 45 ndakaita 1 year 6 months vasati vabvunza zita hamupwi ndichingonetsa shamwari ndokuda he handitauri nani asina basa he iri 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 isu tikati hatibvipo tinomira tikaye ndakuchinja chechi ndakuchinja kwokupindira tikati chinja unotiwana tiripo takamira hamupwe 1 year 6 months rimwe zuva ndimire pagedhe so after 1 year 6 months chipfuura ndikati shamwari ndozviziva hangu kuti haudi kutaura neni asi ndombura kukubatisa nemagrosa zvikabatisai ipapo ndo pavakafira ipapo mira mira nguva dzamwari wachona unoti chambofunga unofungei kana uchindida funga mira unomurambisire kufunga kwewe unomumanyisirei kana hove dzakanaka seuchimanyisa vanhu seuchikurumidza kuvhara gaba vanonota kuti munhu unozonzwikwa mira stand still amen mira mira nguva dzamwari chero basa rikanetsa mira pana mwana anonetsa ipo pana uye ndine nyaya yangu ndoda kunamatika kubasa kwangu koshandwa musesavati regai ndikudze mayouth asati awana basa common sense dzokuudza iwe uchitoenda kuchechi musesabata unoona ndege ichibhuruka mudenga unofunga tiri kubhuruka yoga hati pilot unotoshanda nesabata ndopouya kwandiri ndoda kuita pilot ndoda ah, hey. dzikama iwe uchitofamba so unoona mupurisa achiinda kubasa uchitofamba woti kwai ndoda kuitawo mupurisa handadi kuita mupurisa ukaipa ndiri kutaura career guidance ukaona munhu webasa rauda kuita achiinda kubasa sabata harisi basa ramwari mira pastor akati ndikasarara naye unondisiya ngaende iwe mira muchipo here vana mwari Amen. mayouth mirai amen mirai musaherezegwa nevakomana unova musikana achiti he vemuchechi vachona ndo vanonetsa he muchechi hamuna vakomana muspecial class hamushayikwi number one muspecial class hamushayikwi number one patimu one mune number one yemo better the devil you know than the angel you don't know varipo here pamanero anhasi vanoti mwari I want that faith of Abraham. I want that faith of Abraham. Who else I need it? I want that patience. That patience to wait, to wait, to wait. Even if it takes 7 years, I wait for you, Christ. Ndinoziva kuti mudzikinuri wangu uchasimuka. Ndinozviziva kuti muchasimuka. Ndozviziva. Kana uri munamato wako, unoti Mwari, faith ndaida. Inzai vanhu vaMwari. Faith inondidzidzisa kuti zvinouya. Commitment inondidzidzisa chero zvikasauya ndichamirira. Amen. Varipo here vanhu vaMwari vanoti nhasi Mwari, ini ndoda kumira, ndoda faith yaAbraham. Kana uri munamato wako simuka netsoka tinamate. Unoti I need that faith. I need that patience. Oh yes, Lord. Give me that courage. That courage to stand. Chero vamwe